Right, massive servants, mawindi, mbavha nemapurisa acho yai panapa. Paita nyaya iri kunetsa panapa aya ndiri kusangana nayo iri kubudiswa chatangira pamasvingo ndo pari kupisa iko zvinezvi. Current situation iri papo aina kana kutombomira mushe. So nyaya ndiri kusangana nayo pari kunzi the ZRP is enforcing a no mobile phone policy for officers on duty. Police officers say they don't know this will work in practice as they use phones to call for backup, someone, ambulance to accident scenes and coordinate transport its Stone Age staff. This said one ndo nyaya yatiri kubuda iri kusangana nayo panapa. Chitsamba chakatosainwa chiri kubva nepamasvingo. I don't know mapurisa kuti vari kunyatsoita sei. I don't know kuti inyaya kuti chindege unoziva kuti ndakambozvitaura kumbana ndikati these people mari yavanopiwa ishoma. Imagine kuti iwe uchitambira mari yakadaro ubva unzi uri mupurisa. Zvinhu zvekuti pamabills chepo pamari unongotori kumashure pazvinhu zvese. Zuro ndizuro makabata vamwe pamabvuku aya muchiti vari kuita corruption orita sei. Munhu achate corruption zuro ndizuro futi makambotaura nyaya I think yane 2 months muchiti ngavasaite maside hustle because macamp makuita mangozara mabhero makutanga mumusika ngavafocus nebasa ngavaite zveprofession yavo. Profession yacho yasara yayega vanga vakutamba zvindege vakunzi futi vasaswere vakabata mafoni. Pari kunetsa ipapo pari kupisa hama dzadiwa ende ndiri kuona vanhu vakawanda vari kucomplaina nenyaya iyoyo havasi kufara because zviri kuzonzika polisi yajairaka kuti anenge ndo panenge akatoisa airtime yake otofona kuti mbavha iri kutsvagwa taiona iri pakati votoita zvavari kungachiita handiti but panapa nyaya yacho yakunetsa. So ndiri kusangana nomumwe muZimbabwean ari kutaurawo nyaya ari kudairirawo nyaya ari kuti kazembe has failed these harsh rules are not well thought out. Together with Matsanga left corruption out of hand, it's too late. We need a reshuffle. Guys, being a minister is not a profession. You are only there to fulfill a mandate. Ngavabviswe zvavo pakutonongedzerwa minister wacho ari kunzi please uyu ngaambobva boza anonzi ari kutokundikana boza asisiri zvinhu zvekuti zvazvebasa zvaaneka kuomesera vanhu. I don't know pamwe mapurisa hatisi kukumirira pamwe havisi kuenderana pamwe mapurisa acho ari right nazvo but ndiri kuonawo futi mumwe panapa ari kuti stupidity is doing the same thing over and over again and expecting different results. The issue of police officers not allowed cell phones has been demonized since the days of retention. There is no will to deal with corruption in all sectors. A fish rose from the head. Simple. Ndo pari kunzi hove inoora ichibva nekumusoro ndo nyaya iri kutaurwa panapa. Saka zviri kunzi saka zvingoramba makungotaura kuti aiwa ngavasauye nemafoni ngavasadidi munenge muchitotambisa nguva bhozi vanzi vahombe vacho ndo vanenge vachitanga kuti vatoti mafoni ngaasauye pabasa voroswera vanawo mafoni wa but ndo nyaya dzimwe dzinenge dzichinetsa idzodzo dzinenge dzichida kuti dziongororwe dzigadziriswe. Inini munongoziva muri Zimbabwe kuti ini changu chete ngokuigira ma-updates munongoziva kuti Kuliant ndo kubasa chaiko handisi kuziva kuti nyaya iyi makaitarisawo muri kuionawo sei. Tell me what you think in the comment section. But kachinge first time yako you know what to do man. Join this amazing family. Gara wasubscriber obva wandiudzawo kuti nyaya iyi waionawo sei. Pamwe zviri fair kwamuri. Is it fair kuti mapurisa arambidzwe kugara nemafoni pabasa kushandisa mafoni pabasa? Ndiudzei mukufunga chii penyaya iyo.